Kwazwai apostori vamwari. Kwazwai nemutsa muzuva rechishanu, zuva rinoera. Ndangoti ndiwe panapa ndimbotaura nemi zvishomanani. Mukunamata kwedu kwose vana vari munzira yechishanu, vana vari kuteera baba Johani naEmmanuel. Kune nhau iri kutambudza mumasangano matiri kunamata. Mukunamata kwedu kwose tigere tiri mumasangano atinonamata. Kune mwaka nenguva yekutambudzika kwevapostori vari kunamata vakashonga nguo. Asi vazhinji vari kubvunzana kuti chikonzero chii kuti kana tichinge tapfeka nguo matambudziko anobva azoti nesu nangananga, asi vari kubva kunyika vari kuuya vachibatsirwa vachiyambuka. Chekutanga poshi ndichakudzorerai mirema kungwa. Varume, kune murume ainzi Jona. Jona akanga ari murume akanga akadiwa naIshe. Jona waive muprofiti waMwari, waive wakatumwa. Asi mukutumwa kwaakanga aitwa, Jona achitumwa kunzi aenda ataure nevana avaratidze nzira yekunamata. Jona akatumwa Ninivha, asi haana kukwanisa kuenda Ninivha nekuti waiva nemufungo wake, haana kuita zvido zvamambo, wakaenda Tashishi. Saka ndiri kurevei kana kuti ndiri kududzei? Ndiri kutaura chete kuti kana tichinge paine zvikonzero panguva yekunamata kana kuti pamusha wekunamata kana kuti pabasa raMwari, ngatisanongedzanai vapostori vaMwari kuti nhingi ndiye chikonzero. Kana kuti unosvika pangu panguva yekuti unonzwa muprofita waakusumuka pasangano kuti vanhu ngavareurure zvavakatanga kuita kumahumbwe, zvese izvozvo izvi hazvina zvazvinobatsira tigere tiri kubasa raMwari. Chakakosha ukaziva kuti iwewe ndiwe muprofita waMwari une mabasa auri kuita erima ari kutadzisa kuti vana vayambuke. Buda pachena. Zvinonzi chikepe chakasvika panguva yekuti chakanga chada kutorwa nemvura. Jona wakanga wakarara. Vakati regai timutse murume uyu akarara, ndobva vamumutsa. Vamumutsa kudaro. Zvinonzi naiye Jona haana kupikisa, haana kuita nharo. Vakamuti, muka Jona, tinamate. Jona amuka akavataurira akati, varume, inini ndatumwa Ninivha, asi ndakwira chikepe chino cheTashishi kuti imimi mununurwe ndikandei mugungwa, kuti imimi murarame ndikandei mugungwa. Saka zvinoda kuti Yesu, vaprofita vaMwari, vatungamiriri vangavadare, budai pachena, budirai pachena vana vesangano. Zvimabasa zvamuri kuita zverima muchisapotana muchiita mabasa asiko kuna izwi anoita kuti vakapfeka nguo chena vasawane mabasa vararame vari mukutambudzika. Saka idzidziso shoma-shoma yandati ndiise pakati pesangano rababa Johani, iyemi musabudisa vanhu munzira yababa Johani, regai vanhu vanamate kuna Johani kuti Johani ndiye akauya nacho chinamato ichi. Yesu tose takachibatira padenga, saka ngatiitei zvakadiwa nemutumwa, zvakadiwa naMambo. Saka ngatidzidzei kubvuma mhosva, ngatibvumei kumberi kwevapostori. Tisakudzana kunyama dzedu nekuti nyama dzedu hadzina zvadzinovaka. Jona waitova muprofita waMwari chaiye, asi akasvika pakubuda vanhu pachena kuti ndine chikonzero, ndikandei mugungwa. Gungwa kunyange rikandimedza, asi kurarama kwenyu ndokunoita kuti tiyambudzwe. Zvino vaprofita vaMwari yemi ndimi maakutorarama. Vapostori vakapfeka nguva vachararama. Vapostori vaMwari, ngatiite kuti kunamata kwedu kuve nechirevo. Aiwa, ndinotenda. Zita ndinonzi madzibaba bonirechi. Ndatenda zvangu.